Munofara here indozi mushawarukwa ndobvikwa mutare. Yes, I come from Nigeria, ladies and gentlemen. Dine peace yangu ndinayo inonzi ukasha. Ukasha is anger in English. Okay, here it goes. Kunga mabasa muZimbabwe blas. Hatibati kunga mazamwe hanjads. Tinozvifirisa mazino zviminga mupini. Handirari ndinozorora papilo pane mupini. Ndine the one I've been waiting for. Kuti musharukwa. Zvinorewa shanduko. Ndiri the number you have dialed. And this reachable. Ndovavharira panze inini ndiri makedo. Wanopera simba rashika gonoria. Kungapuwa mbedha. Ndiri siki kunga gonoria. Samanyika. The truth and in epicenter newspaper. Magunza angu anochigwina kufura zesa. Muchitambura. Nezve ma off key ne ma instruments. Mambo duterere. What is anichimuti instantly? The formula. Hapana formula. Vunza mebo. Yakarira ikatendera Zimbabwe kunga mepo. Mabaze you same dressing kunga paraffin. Kuzvipfekedza bell tosunambopinda muring. Nyakubereka. Akashembereko kwemakore 5. Kwauzobara inini. Museita zvekutamba neni. Ndiri mudenga denga kunga TV yemubhawa. Gwada maiti mushandirei isusu pano pakrawa. Handisi bakery. Handiti sugar coat kunga politics. Success guaranteed ukatedza ano mapolicies. Every bar counts upenyu chikabudura. Svikiro rekumanika land ndozvidura. Ndinobata maparts kunga munaka gui. Wachifinyama sewari mutoilete pambare musika yuwi. Hakuna mafactory takuzviitira sekacheche. Takadhuba skiri kuma konzo nembapete. Kungwao dza mahara kunga firiji nemvura. Kunga imbwa ine mawende haurumi. Kungo hukura. Thank you.